Hwindi president otsvagwa nemapurisa. Makadi muri yeZimbabwe toda kusangana pano pasekuru gudo pikicha TV. Yes, pana apa tinokonzera nyaya latest dzinenge dzichipisa muma streets zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe nedzimwe nyika dzakati poteredza. Yes, of course, kana uchangotanga kusvika panapa, please tokumbirisawo kuti musubscribe nekushare this video nekurelike, zvinoita kuti rionekwe nevanhu vakawanda uye shoko risvike kure. Tinotenda zvikuru nerudo rwenyu. Anyway, let's jump into today's business. As you can see behind me there is a Hwindi president. Mukomana we ari kutsvagwa newarrant of arrest mushure mekunge asina kupedzisa kubhadhara motokari yaakabonderesa aikwereta achienda kushow kumasvingo. Yes, this is according to Zim celebrities on Facebook. So zviri kunzi Hwindi president aissuiwa a warrant of arrest in connection with that incident. Iyoyo zvikunzi Hwindi president akabhadhara $1,600 instead of $3,600 which means Hwindi president ane a balance of 2,000. And right now Hwindi president is in South Africa where he is doing or touring achita mashows nekuda kwealbum nyowani raainaro. Yes, so Hwindi president also tinoona kuti pamashure apo akamboita problem yekuti akabva nemotikari yake kuSouth Africa akaitorerwa nezimura zvichinzi haasi kukwanisa kubhadhara uro haana kubhadhara kana kufambisa zvakanaka nyaya dzeduty. Nyaya iyoyo yakazongotsakatika and Hwindi president did not recover his car. Also of recent takaona zvakare Hwindi president achinetsana namanager wake anonzi Junior Leni. Of course akumaneja Hulengende right now as we speak. Zvichinzi Junior Leni ari kundidyira mari yangu. Junior Leni is not paying me pamatours atikuita. So it seems as if mhepo dzakasimukira mukomana Hwindi president zvekutodaro. So aiwa tinoti Mwari please onaiwo mukomana mumubatsire. Hwindi president is one of my artists edancehall andino respecta inini. I'm not doing this video kuda kumubasha or kudi, but actually Hwindi president is one of my favorite artists but I'm really disappointed nekuti career yake haisi kunyatso asimuka chaizvo zvainofana kuita, and I don't know what is actually happening and what is going on. Masongs akanonakidza ukamateera unotoona kuti ese punchlines, but still I wonder kuti why Hwindi president is not blowing up kunyatsosvika papeak yecareer yake sezvakaita vamwe maartist vatinoziva vemuZimbabwe. Yes, of course, ndo nyaya yatinayo yaHwindi president yekuti ari kutsvagwa paissue warrant of arrest yekuti as soon as achingolenda kuZimbabwe akasanozvisarenda kumapurisa kana kuti kumatare edzimhosva anongogwana kuzowanika zvakare acheneswa oro asungwa mbira dzakondo nenhau iyoyi yekesi yema-unpaid balances ainawo emotikari yaari kunzi akabonderesa akwereta achienda kushow yekumasvingo. Saka zvikunzi Hwindi president akabhadhara $1,600 dollars instead of 3,600. I think maybe ndo claim yakaitwa nemuridzi wemotokari kana kuti neinsurance. I'm not sure kuti who did put that price on the accident damaged car. Was it the owner or it was the insurance company? I'm not sure kuti what transpired there, but manje Hwindi president ari pama1 nekuda kwenyaya iyoyi. So guys, please be careful kana muchidrive motikari dzekukumbira idzi. Drive muri sober, drive muine kayeuchidzo at the back of your mind kuti this car is not mine. So please behave and don't give the cars that you borrow to other drivers vanenge vasingazive kuti what is behind this car uye kuti this car yabva kupi kana kuti taipiwa
under which conditions. So I'm really feeling sorry for Hwindi president nezvinhu zvakaita nazvo, given the fact yekuti anga achicomplain achitaura kuti manager wake Junior Lane was not paying him. I don't know if it was a stance or it was something else. Anyway, nyaya dzinozongobuda nekuti zvinonzi rine manyanga riputirwe, but tinenge tichitoda kuona maartist edu achienda kumberi zvinhu zvavo zvichiita, and we must also support these artists. And I really feel for Hwindi president an effort yaanoisa pamusic yake and all that stuff. Recently ndakanga nditori naye Hwindi president, since inini I am a producer as well for music, and ndakatomurecord on this other project yatakanga tichiita under Chucks Maluva, and the project was a successful one. Paridium richabuda rakaproduced na Stizi Ron Zimcap, rakaproduced na Stizi from Zimbabwe, and Chucks Maluva, a producer who is currently based in South Africa. So yeah, ndoma wana akatarisana nemukomana Hwindi president iwayo. I don't know kuti achamabuda sei, zvichafamba sei. I think ndo panofana kupindira ungwere yese zvibaba zvacho zvinotaiwa zvinorema zvopindirawo vobatsirawo mukomana panyaya kana pazvinenge zvasvika pakadaiwo. If you like to look at the case, you can see that when the president was traveling on work, he was going to Masvingo to do a show pakasanganetsaona iyoyo. I think also the Zim Danso community leaders must come up with a plan yekuti backup plan yekuti kana artist akawirwa nedambudziko kana kuti netsaona muindustry iyoyi anokwanisa kubatsirikawo, especially when we look at the likes of Hwindi president. Zvibaba zvemangoma muindustry they contributed a lot. Vaitisa mari mabounds epamageji, vaitisa mari vanhu vakasiyana siyana, mapromoters and stuff. I think this is where these promoters should actually chip in and help out kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. Ndo kudiridzira kamunda uku, ndo kusakurira, ndo kuwida munda, nekuti unozoziva kuti mangwana you are going to need the same Hwindi president to come and perform a show, whether in the UK or whether in South Africa or whether in Zambia or Australia. Saka if Hwindi is now behind the bars, muchazodedza ani kuti auye kuzoita mashows, and how are you going to make money? So I think kana kuine kalosi kamunoita akomana wedzerai this on top of malosses amunoita imimi mapromoters to cover up for these artists vanenge vawirwa nemaproblems kana kuti nematambudziko, such that zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka. So I really feel for Hwindi president kuti dai abatsirikana panyaya iyi, oro dai vataurirana aregere kuzosvika pakusungwa, because akasungwa basa rake richaende kumberi, anenge atostaki, zvinhu zvinenge zvatodhakwa. So Hwindi president really needs your help right now, Zimbabweans. It's either munogona kuita madonations or panogona kuita something obatsirikana mukomana nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Thank you so much. Kana muchida more news munotibata pano paSekuru Gudo Picture TV, tokupai nhau dzakawanda. Tinoti sarai zvakanaka. Don't forget to subscribe, share this video and like it, and also follow us on Facebook, Sekuru Gudo Picture Official. Thank you.